Tinotenda Mwari zvikuru manheru ano. Regai ndikwazei chechi kusara mambo Jesu. Amen. Regai ndiremekedze the board of elders, utungamiriri wese, fundisi namai nebhendi redu nai vari vachikudzwa kusara Jesu. Amen. Mark chapter 10. Mark chapter 10 from verse 46. Mark chapter 10 from verse 46. Mark 10 from verse 46. Ndandishumire pamusoro petiri scripture yandapiwa inechekuita neposition. Mark 10:46. And they came to Jericho. As he went out of Jericho, his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus the son of Timaeus sat by the highway side begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. And many charged him that he should hold his peace. But he cried out more, thou son of David, have mercy on me. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee. And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, What wilt thou that I should do unto thee? The blind man said to him, Lord, that I may receive my sight. And Jesus said unto him, Go thy way, thy faith has made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way. Baba kudzwa ine shoko renyu taura yekuupenyu hwedu manera nhasi titsure tidzisane kuti gonesa bireni chikudzwa muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen. Ndofunga nyaya ndaverenga, it's a common scripture which tinoziva about this man waigara musaiti menzira. He was a blind man, he was also begging along the way. So pane musi wekuti Jesu waipfuura nepo, kwete kuti Jesu aenda kuna blind Bartimaeus. Bible rati as Jesus was passing by, achiteerwa navanhu vazhinji, pakaita ruzha. Bartimaeus wabvunza ndobva auti kuti Jesu eNazareta ari kupfuura, kwete kuti ari kuuya kwauri, but ari kupfuura. Remember, he is anointed to make the blind see. Mweya wacho wakandizodza kusvinudza mapofu. But Bible rati he was passing by. There was a blind man, he had the anointing to make the blind man see, but he was passing by. There are times ekuti zvinhu zvako zvakauya nepauri hazvina kuuya kwauri, but wakashaiwa a position in the spirit yekuzvikonekta kwauri. Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu. Anointing yacho anayo to make the blind see. But Bible writes Jesu waipfuura, blind Bartimaeus abvunza ndobva audzwa kuti Jesus of Nazareth is passing by. Saka there are times yekuti zvawaida Mwari vakazvituma pedyo newe kwete kwauri, but paidiwa a position to connect what is passing by. Ndofunga we all know nyaya DSTV, the wave channels ese anenge achipfuura nepamba penyu, but mukasubscribe oshoma munowana mashoma, kwete kuti pauya mashoma pamba, but matapudza ari kupinda mumba nekuda kwekuti makasubscribe mari. Amen. Machannel ese full bouquet inopfuura nepamba pese pese, but havasi vese vanoona zvese ko vachipfuura nezvese nekuda kwekuti there is a system kwanotosubscriber kuti wabhadhara mari ndozvichapinda mumba mako zvauchava na access yekuona, but pane zvirikupfuura nepamba pako zvausiri kuona. So blessing inombobehave that way, favor inombobehave that way, breakthrough inombobehave that way, kuti inoita sekunge haisi yako iyo iri yako. Mukadzi weShunemi zvanzi wakaona Elisha achipfuura kwete achiuya kumba kwavo, ndokubvaudza murume wake kuti murume ari kupfuura apa is a holy man of God, tadii tamuvakira imba azopota achizorora achienda kwaari kuenda. The end of the story, Elisha paaipfuura napo akasiya paine munana wemwana kwaaienda not talk anything. Sometimes you are a positioning in the spirit to attract what is passing by.
Saka uchaona kuti Zakeo aitodawo kuona Jesu, but nekuti waiva mupfupi parefu akamudzivisa akatadza kuona Jesu, but akaenda muposition yekuti akaonekwa naJesu. Iye aitobuda achida kuona, but angari mu wrong position, nekuti position yaangari because of light vanhu vaibloka, but paakachinja a place and a position ndiye akaonekwa. So there are times yekuti zvinhu zvaruda kuona zvinoda kutoonawo iwewe kungoti hausi right position. Nekuti ukava panzvimbo kwayo you attract zvinhu zvofanira kunge zvichiuya mulife mako. Kune mukadzi akaenda kuna Jesu zvikanzi mwanasikana wangu ari unetswa nemweya yetsvina. Jesu ataura nini zvakawanda nemukadzi kuti ndakatora chingwa chevana ndichikamira kumbwa, ndobva ati hongu Ishe ingawa mbanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti mukadzi uyu healing yake favor yake yakauya nekuda kweposition. Ndobva ati hongu Ishe ingawa mbanana dzinodya zvinodonha. Kureva kuti anotaura nyaya yeposition, kuti ndingangodaro ndisinga deserve the whole of, but there is a position that will attract the same miracle but achiuya semafufu. So in life pane nguva yekuti zvinhu zvaunochemera dai Mwari vandipa wakazvipuhwa, but zvakapfuura nepauri washayiwa yatinoti law of attraction, nekuda kwekuti wanga usiri mu right position. So Jesu ari kupfuura, but miyo anonzwa kuti Jesu weNazareta is passing by. Zvizhinji zvakaita pass by zvichida nekuda kwekuti hauna kunge wapiwa information. Blind Bartimaeus is a blind man, but anonzwa, saka ari kushanda nearea inoshanda omboiginwa area isingashandi. Kureva kuti favor yako yakatouya, but yaida kuattractwa nearea inoshanda kuti izominister area isiri kushanda. Chaakashandisa painzeve nokuti aone is blind. Saka munhu wese ane favor yaakatopiwa naMwari. Kune zvisiri kuita, but kune zvinotoita kuti zviattracte favor kugadzirisa zvisiri kuita. So blind Bartimaeus wakanzwa ndokuvanzwa kuti Jesu weNazareta ari kupfuura. He began to cry out unto him, mwanakomana waDhavhidha ndinzwireiwo ngoni. Vanhu ndokubva vaenda kwaari ndokubva vati nyarara. Remember ari kuti mwanakomana kwete vanakomana, that people came to him and answered him. Ndo zvakaita kuti aite cry out more, because ari kuchemera mwanakomana kwete vanakomana. Kureva kuti the line of prayer yake nerequest yake inoita kuti aramba achikontinua, nokuti unoziva kuti kana andipindura anofanira kunge ari iye kwete iwo. Challenge yatinayo sometimes mukunamata takanzwa iwo kwete iye, nokuti iwo vane zvavanofunga nemereji yako nelife yako, but iye ane zvaanofunga nelife yako. Saka challenge ndeyekuti dzimwe nguva ivo vane tsika yekumbopindura pavasiri kuda kudiwa kuti vapindure, nokuti ari kuti mwanakomana waDhavhidha ndinzwireiwo ngoni, but kune vanakomana vevamwe vanhu vakauya nemhinduro kwaari. Kureva kuti zviriko zvekuti vanhu vanotaura zvavanofunga, but nekuda kwekuti vari kuteererawo Jesu unogona kufungira kuti ipfungwa yaJesu. Vana havana kutumwa, but vari kufamba close to him. Kureva kuti varoda kutora advantage yekuti tiri pedyo naye. So it's possible to be close to him uchitaura zvaunofunga kwete zvaanofunga. So there are times yekuti sometimes we inspect position ine munhu, is a deacon, is an elder, saka zvaataura ndofunga ndopfungwa yaMwari. Uchaona kuti apa vanhu vaifamba naJesu vachiteerera Jesu, but havasi kutumwa naJesu, but vane tsika yekungopindurawo pavasiri kudiwa, nekuda kwekuti varoda kutora advantage yekuti this man is blind. Beware of people who takes advantage of your ignorance, nokuti vane zvavanogona kukupindura ukafungidzira kuti ndiye Mwari. So vakaenda kuna Bartimaeus vakamuti nyarara. He cried out more. Uchaona kuti daily ndo daily anofanirwa kuona, ndo daily anonyararidzwa nevanhu. But the day of breakthrough rinoattracta ma-enemies more. Bible over that when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. Kureva kuti unofanirwa kuimwa kuva nemwoyo wokunzvera kuti musi wavari kunditi nyarara, I'm sure that's the day of my breakthrough. Kureva kuti ririko dhimoni rinoziva kuti ukaramba uchitaura zvinoita, ukaramba uchishedzera unonzwika, saka rinokupa kuneta, rinokunyararidza. Vanhu vanouya vachikuudza kuti aiwa hazvisiri zvodaiwa dai, hazvisiri zvodaiwa dai. Why? Because that's the day raunofanira kunge uchitosvinura uchiona. But the day of breakthrough rinoattracta people who are not happy with you. So vanhu vanoda kutora advantage nokuti haone. Saka vakamupindura iye nekusaona anogona kufunga kuti ndiye andipindura kana kuti vatumwa. But say ari kuita cry out more. Uchaona kuti ane mashedzero aari kuita, ari kuti mwanakomana waDhavhidha
ndinzwi reyongoni. Kuti anoziva kuti mwanakomana waDhavhidha ane ngoni. Saka answer yekuti nyarara uri blind haitakure ngoni. Kureva kuti you must know how God answers so that you can separate the people's answer and God's answer. Nokuti mhinduro yaMwari rudo inotakura the brand chinonzi rudo zvaMwari nokuti anokuda Mwari rudo. Pese paanotaura newe you must check where love is. Kureva kuti kana ati mwanakomana waDhavhidha ndinzwi reyongoni, every answer ichapindwa inofanira kunge ine ngoni, nokuti ngoni itori characteristic yake. Ndiri kuchema ndiri bofu ndiri kuchema kwaari but chandinoziva kuti ane ngoni. Saka answer yekuti nyarara haina ngoni irafu. So when you know him, when you know kuti Mwari unotaura sei, Mwari rudo, uchaona kuti haute settle for any answer ichataurwa nevanhu. Amen. Mwanakomana waDhavhidha ndinzwi reyongoni. So vanhu vakauya vakamuti nyarara. Kunyararidzwa hadzisi ngoni. So chakaita kuti aite cry out more. Akaziva kuti wandiri kuda kana ari kupindura ane ngoni. Amen. Ukamuziva uchaziva matauriro ake. Ukaziva matauriro ake, vanhu vakataura pfungwa dza as a preacher. Ndinogona kutaura zva ndinofunga because nditone pfungwa, but kumira pano kundipari dzinofanira kutaura pfungwa yaMwari. But when you are mature you can separate pfungwa yangu nepfungwa yaMwari. Why? Because nyangwe mweya muchena ari pandiri kuti ndishumire, ndiri munhu ndine zvandinofunga, ndine zvandinoda kutaura. Saka zvaupa kuseparate ngapatsa ndo vari kutaura pamweya uri kutaura. Saka yatinoziva kuti kana usingazive kutaura pamweya you can settle for what I'm talking. Zvandiri kutaura ini ndizvo unonzwa kunge ndiye Mwari. Yet you must learn to separate the two. Nekunaka kunoita fish ine minzwa nenyama. Ukatadza kuseparate unokuvadzwa nezvakanaka zvaunoda. So shoko raMwari rinenge rakanaka but rinosvikira pamunhu. Munhu ane pfungwa dzake, ane matauriro ake, ane maonero ake. So when you are not mature unogona kutadza kuseparate kutaura kwaMwari nekutaura kwemunhu. Amen. Wadaenda kambofamba namakeniki. Saka tichifamba aindiudza taenda driver auto. Saka noyanga apedza kugadzira. So driver aindiudza kuti apa gear rapinda, apa riri kuramba. Yeti mota iyi haina magiyazi auto, but amature palevel yemechanics yekunzwisisa kuti nyangwe iri auto pane paunonzwa kuti yachinja. Inozvichinja yega, but iwe hauzvinzwi nokuti you are just a driver. Anonzi mechanic anotaura kuti apa yakwidza, apa yasimuka yadii. Kureva kuti pane maturity inogona kuitika mumunhu. Paunonyatsonzwa kuti apa Mwari vari kutaura but apa tiri kutaura nyaya dzedu. Amen. So blind Bartimaeus apindurwa nevanhu ari blind but aita cry out more. Kunoti chaagona kunzwisisa ndechekuti nyangwe tisingaone but haasi ari kutipindura. Ende vanhu ava vanokutumwa. Saka zvinoita futi kufamba pedyo naJesu uchizvituma. Kufarira zvekunamata kupedzisira wakuzvituma zvinhu zvaMwari. Mwari haasi kutsvaga vanhu vanomushandira, ari kutsvaga vanhu vaanoshanda navo. We are co-workers with God. We don't work for God, we work with God. We are co-workers, tinoshanda naye. Why? Because kumushandira nekushanda naye zvakasiyana. Zvinoita kuti namalocation uchitapura mabhilli rori yako usiri employed kucancel but wangofarira kuti kuve neutsanana. Chinoitika ndechekuti nyangwe waita chinhu chakanaka they won't pay you because you are not employed necancel but unofarira zvinoitwa necancel. So Mwari haasi kutsvaga vanhu vanomushandira, ari kutsvaga vanhu vaanoshanda navo. We are co-workers with him. Saka vanhu pavakamhanya kuna Bartimaeus vakati nyarara, they are trying kuedza kumushandira, kumubatsira basa. But ndoda kushowa one thing to very strange panapa. Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu but ari kuteerwa nevanhu vanonyararidza mapofu. Let me show you something. Vanhu ava havasi kunyararidza Bartimaeus. Vanhu ava vari kunyararidza zodzo kuti risashande. Jesu wakazodzwa kusvinudza mapofu. Apa ari kuteerwa nevanhu vanoti kumapofu nyarara. These people are not fighting Bartimaeus. They are fighting the anointing so that it won't work. What am I saying? Beware of wrong followers. There are people who follow you and they act as if they are defending you, they are on your side, but yet they are attacking you.
vakanyaradza Bartimaeus as a story. Vakanyaradza Bartimaeus with understanding. Vari kunyaradza the anointing to work. Nokuti akazodzwa kusvinudza mabofu ndiJesu. Bartimaeus ibofu. Saka pesi pane bofu Jesu ane zodzo kuti rishande. Saka vari kunyararidza bofu, havasi kuti bofu nyarara. Vari kuti tiri kumutevera but hatidi maresults yeministry yake. So there are times when people will follow you to hinder you. Zvinoita kuti kune masupporters asi masupporters ako. They came close to you to hinder you. Imagine kuti vanotevera Jesu akazodzwa kusvinudza mabofu. Iro ministry ndiye kunyaradza bofu racho. So ndichiverenga ndiri mudiki ndati vafana varume vakanyaradza Bartimaeus. Chikambodatira the side kuti aasi Bartimaeus ari kufaitwa. They are fighting Jesus because he is anointed to make the blind see, but he is being followed by those who make the blind to be silent. So it means the devil can attack you that way. Unofamba nevanhu vanokurwisa. Iwo unogona kusazviona nokuti havanyararidze iwewe, vanonyararidza area yaunofanirwa kuita maresults. So vakaenda kuna blind Bartimaeus vakamuti nyarara. He cried out more. Indaite enemy yaifanirwa kuita kubofu iri vamwe maprofeti ndivada kuti zvavozviiti. Saka ndikuona kuti vanotoona vanenge vari jealous. This blind man. Havadi kuti aone kwete nemaziso avo ake. Saka pakabvunzwa naJesu, unoda kuti ndiitire so that I can receive my sight. Evangeli rakadudza vanhu vari jealous kuti handisikuda maziso enyu, why munondisilence? I want to receive my sight so that I receive my sight. So blind Bartimaeus, he cried out more. Challenge ya blind Bartimaeus aso wamekubawa. Vanhu vanotevera Jesu vanotaura zvavasina kutumwa. Ndova vanofanirwa kuita fight against. He cried out more. To my surprise, it's only one man, blind Bartimaeus. Vakawanda, but akaita volume yekuti Jesu akazvinzwa akamira. Yonoita Jesu kumisirwa nevanhu. Tiri mugeneration yekutonzwa kuna kuti munotinamatirawo kuchechi. Yeku kamutsanangura kuti unonzi kunamata kuita sei haazoda kukutumira futi. Nokuti hakunamatwa zveminamato chete, unobviswa offering. Ati kuti munotibvisirawo. Vanhu vanogona kunamata kutaura saka vachiudza vanhu kuti munotinamatirawo. Kunamata kunoinvolva kunoimbira Mwari, kunorumbidza Mwari, nekubvisa offering. But chavanoda kunonamatirwa. Havadi kuti nemari yangu endesaya. Why? Because vakati vati kunamata mashoko. Havana kunzwa kuti kunamata kuita. So this man blind Bartimaeus, vanhu vari kunyararidza. He cried out more. Akaramba achishedzera zvakanyanya. Ukaziva dambudziko rako, vasina matambudziko usanyanyovateerera havazonzwisisi. There are times yekuti kutarisira kuti vanhu vanyanyomira newe. Ngatitsange zvinhu zvamira muchibasa kwedu kwao kune pati. There are times yekuti tinopa vanhu sometimes a burden yekuti mira iri pachinhu ichi. Yeti vane ma-issues avo ari kutonakidza yekuti havagona kumira newe pachinhu ichi. Vanhu vanogona kuti tiri kunamatira. Ivo vasingakunamatire. Where's my pastor? Ukanzwa Jesu kuti akaparidza vhangeri 1 muGarden Red Getsman kuvadzidzi aiti mukai munamati, mukai munamati, mukai munamati 3 times. Akadi kuti don't worry ndiripo. Ari kukupuruvhira kuti pane nguva yakanonamatira nyaya dzedu. Kana Jesu akati kuvanhu mukai munamate, Jesu ko bishop. What don't worry, you're under my covering. Munenya dzenu semunhu. Ndaudzawo pane imwe crusade ndikati unogona kundifonera 10, 11, 12 usiku wasangana nechallenge. Ukuti ndinamatirei. Chaunokanganwa kuziva ndechekuti I'm married. Endakatobatwa hakunyepa chaipo. Unamatira wenyepa.
Ndirimeedzana amene vasiri zvawo, but to be honest, imba yangu haingashekeka nenyaya yako. Kana ndiyo zvako unonimakire ndau. Let's be real. Let's be real. Blind Bartimaeus had Jesu missing one. Don't you understand? He said Jesu Bartimaeus. He cried out more. She got Jesu what? Chimera mwali wako, chema kuna mwali wako. Iwe bosi ndioni nya zako. Wanaona ukatilimbonisha zireba na watono mshezera next week. But iwe yako nyaya, you want the answer today. Yes. Unozada mziko rina Bartimaeus pakati chinoda kuduitira. Anokuti andaida kuti kana next month ndozoona. Ari kutoda ipapo. Usanya yako kutoda izvezvi. Hakuna mune ndambudziko anoti Mwari akana mazonsota next year. Izvezvi. No. But izvezvi hapana vanhu vari kumira newo. Vari kutokunyararidza. They cried out unto vakamuti nyarara. He cried out louder. Jesu ndokubva amutswa. Jesu ndokubva amira. Unozvimisira Jesu wako. Unozvimisira Jesu wako. Nokuti bofu ndiwe. Jesu paakamira ndokubva audza vanhu kuti mudanei. I want to show you something. Pekutanga vakazvituma. Havana kutumwa naJesu. Pechitupa pavakatumwa vane vhangeri rinotsinira chinonzi ngoni. Nokuti pavakatumwa kuenda kwavari vakamuti hanzi rise up, ati be of good cheer. Rise up, he is calling you. Be of good cheer. Iva nemufaro dzangoni dzimazhe. Kana rini raJesu rine ngoni. Saka vanzi nyarara kanoti ngona hapana payatorafu. Neupofu wese hauri zvinozviita. But kana vatumwa naJesu havatanga nekuti anzouya vatanga vati rise up, be of good cheer, he is calling you. Unonzwa kuti avabvisa mashoko avo vati hi ari kukudana. Kuti tatumwa this time. Akatumwa anotaura nezvake iye Jesu wacho. But asina kutumwa anotaura zvake iye semunhu. Akakutuma yako nyaya ikwane, panokwana basa raakabata pamuchinjikwa. Vakatumwa vane message inongedzera kwaari, he is calling you. He. Kwete isusu hatimo, ndiye ari kukudana. Hama inonakidza social media. Kana achishumira hatauri pamusoro pemurume anokutaura kuti he is calling you. Anotaura nyaya dzevanhu. Ningi tsotsi, ningi bavha, ningi asoni waMwari, ningi aso. Unoziva kuti Jesu wacho hapo kana. Jesu che vamwe prophet. Unoziva kuti era yangu haisi teaching chiziviso. Checha ndikune nguva yeziviso. Ndo panofanira kusumuka mufundisi kuti ninga akaba, ningi tsotsi, ninga aita, asi munguva yeziviso. Kana yanguva yegospel ndi Jesu chete. Mistake yangu haisi gospel zviziviso. Fundisi vakazoba, fundisi vakarowa mukadzi, fundisi vakazobvizvi. Inofanira kuti panguva yezviziviso mufundisi anofanira kusumuka. Kuti yanguva yekuparidza torwa nezviziviso. Mukandoidzivipa pomwe prophet momuka. We all fall short of the glory of God. Nyika inokuita zvakanaka kusvika Mwari vatuma Jesu mwanakomana wavo kuti ani nani tese imo. Iwo nditsanangura nyaya yemumwe munhu futi. Ini kuti uya kudai kuda Jesu, Jesu ubvamisa paside. Wati asimuzaira kuti prophet ningiita kuti ndozviziviso kwamadivisuko kwambuwe zviziviso. Why? Because my mistakes sevamwe vanhu haisi teaching, haisi gospel. Hazvichinje life yako, zvinongosekesa. Joshua akamira vanhu saka asi munhu waMwari, but it won't change your life. Pavakatumwa naJesu vakati he is calling you. Kurati isusu hatimo munyaya iyi. Be of good cheer. Nokuti iye kana atituma anounza mufaro kuvanhu. Ari kunzi be of good cheer is a blind man. That gospel is good news no matter your situation. Ari kukudana, be of good cheer. Baba rakurova rati akabva asimuka and he took off his garment. Haana kuparidzirwa vhangeri rekubvisa garment rekubvisa bhachi.
But the Bible that he took off his garment. Akaenda pana Jesu. Yekupisa bhashi anoitora kupisa nakuparidzwa. Let me show you something. Kana wati kure unonzwa zvataurwa ozonzwa zvisina kutaurwa kuti uve nenyaya chaiyo. Right, regarding download mushara. Indaiti vana vadiki tikati musikanzwa pamba kana pauya vaenzi. Mama wangu wakasingandirove vainditarisa. Kutariswa ikoko kutaura. Pane vaitoti vachaenda. Saka imessage inonzwa nemunhu ati kure. Wega unozwa kuti finish. Kuti ida kudatariswa. Kuti ndatupa ndarowa ndatariswa. So pane kutarisa kogoita kutaura wakatarisa. Saka imessage inointerpretwa nematurity. Maturity ndezvatounzwe uye uzive zvinhu. Ndiri mfana ndegara mukoma. Samukoma achida kuroora maiguru kuti achiuya kumba. Pese paya maiguru ndaifara. Whenever ndatumwa kutenga machocolates, masweets. Saka ndakakura ndipfungwa kuti maiguru anofarira. Pavanomira pese ndinotumwa. Ndakura ndoba ndakaziva ndaidzingwa. Ndachiziva manje ndasingatumwe. So kana uri mwana mudiki unofunga semwana mudiki. Kana wakura unofunga semunhu mukuru. Unenyaza waitointerpreta wrong. Zaidimanda maturity. Tatichibva kuchachienda mutauro kuti kupa holiday so miti yaimhanya. Pana kambaona miti chimanya. Yakazomira ka. Aichimhanya. Chakumhanya ibhazi racho. Saka unozointerpreta with maturity. Unenyaza unoita nharo chikwazo unoti I was wrong. So blind Bartimaeus, vangeri raunzwa, be of good cheer. He is calling you. Ndonoita kuti asimuke. Nekuti anzwa kuti pataurwa nyaya yake Jesu, pataurwa ngoni, mufaro. Saka iye ati mwanakomana waDhavhidha, ndinzwirei ngoni. Kuti ukamuziva, unoziva mutauriro wake. Ukamuziva, unogona kuziva kuti ari kuti kudii. Anokanisa nemunhu akayakaona akati Mwari aende unode kuti areceive. Unozati zvaari kutaura kuti Mwari ngaandisiye ndipinde pataiti. Saka unotaura so kuti munhu aita chinhu Mwari ngaave naye. Mune hafa ari kuti thank you. Andozati patoshata. Kuudza Mwari kuti soterei munhu pane nzira yakavanzika. Kuti shuwa zvawandiitira izvi Mwari ave newe. Unode kuti thank you. Unozati atoma wana. Wainterpreta with understanding. So pane pamwe pokuti Mwari vakatotaura nyaya yako but hauna kuinzwa nokuti hausati wakura pakuinzwa. Jesu waipfuura nepana Bartimaeus. Bartimaeus ndokubva azvipositiona in the spirit nokuti position yaanayo physical inoita kuti vanhu vamudzivise. But paakazvipositiona muunderstanding ndopaakanzi be of good cheer. He is calling you. Then he rose up. Took off the garment. Magarment aipfekwa in those days anga magarment ekuti vanhu vagone kuziva kuti there is a beggar. Munhu anopema. So paanonzi be of good cheer, he is calling you. Akutenda vhangeri nekuti kwandakuenda kunochinja upenyu hwangu. Saka handimirire kuchinjwa, ndinoritenda zvokuti ndakutochinja. Zvandinobvisa ndobvisa ndega. Pane zvandinofanirwa kuita semunhu kana ndanzwa vhangeri. Yedu chechi inobvumira here, yedu haibvumire, yedu inoita zvakati. Ilevel yerizering yemwana mudiki. Unosvika palevel yekuti Mwari vanozvidai. Yedu inoti kudii ilevel diki. Iye anoti kudii unenge wachikure. Ndabva mwachipupura panzira. Ndandaenda kumusha kwedu goko. 2 months dzese ndakarasikirwa hakuna chechi yedu sikana pera ndanamata. Kuti mutonamata nechechi. Zviri kusina chechi unotoita kana gore zvako. Uri munhu wechechi kuti munhu waMwari. Andakarasikirwa hama dzangu hakuna yedu 3 months sikanamata. Sachinoita kuti unamate ichechi kwete mweya waMwari uri mauri nokutuma kunamata. Uchiri kumasystems kwete muspirit. Kana wakura wedhe iripo hayipo
Mwari vakataura newe unoita zvinotaura Mwari. So blind Bartimaeus abvisa jacket, haana kuparidzirwa kuti bvisa jacket. Tiri vapfana taiti kana baba vedu vabva kubasa vaingosvika kusumudza gumbe zita raraso. Bozi vaizi tairara tine shina akabva kutamba chikwesha. Tairohwa tonogeza turara. Kudhara iye haasisipo handirare neshina. Handichatya shamu ndakugona kuinterpreta uchina inambonaka. So maturity inoita kuti ugone kuita zvose. Haufana kutombovatirwa shamu kana kumanikidzwa so waita so namata Mwari Mwari anoita so unosvika paunonzwa kuti ndinofanirwa kunamata Mwari nokuti Mwari vakanaka. Pasina kupusha kana kukumanikidza unofanirwa kuti asi nekuda kuti Mwari kune kwaakandibvisa, kune nyasha dzaanondipa misi nenguva. Kana ndakuitira Mwari handidi kupushwa. David akamboita mbiri yejive ari mambo, kwete mbiri yekutonga kutamba chaiko. Saka adzimai vakabatikana kubva kuti kuinda vakudaro zvikanzaiwa handisi kutamba zvekuridzwa bhozi haangasikaenderi nebhiti. Ndarangarira Mwari kwaakandibvisa ndobhiti rake. Chinofanirwa kuva beat in your spirit where God took you from. Ndaziva kuti ndiri kumakwai ndisingaverengwe pavanhu vakuda kuzodzwa kuona ng'ombe harina kubuda mafuta kusvika ndashedzwa. Kunoti Mwari uyu vakakonzera mafuta kuserera musoro yevamwe vanhu. Yeti mafuta by nature anotoerera. But Bible kuti Samuel paakasumudza kuona ng'ombe mafuta haana kubuda. Kunoti Mwari vakandiitira nyasha akamisa kuerera kwamafuta pamusoro yevamwe vanhu vaikodzera kusvika ini ndasvika. So kana ndakutambira Mwari ndakumurumbidza handidire kuti vamwe vagoridza. Ndinotoziva kuti jive yangu inooriginata. So your push factor pakunamata Mwari ngaibve palevel yekutanga kupushwa ngokumanikidzwa kunge mtunzai kumatiregerera mazodini. Pane nguva yekuti zvakaoma unongoshipa uchiridza kana ngoma zvaraitiwa kuti youth matiregerera amalevels akanosvika Mwari. Uzoti hapana rovaika mukutiregerera yeti tese pamberi paMwari hapana mambo, ndiye mambo wamadzimambo tese vana vaMwari. The push factor ziva kuti akakubvisa kupi. Waimbovani wewe. Unoziva vanhu vaunogona kushayira vanhu wawakasangana navo wati kurei. Vanokuziva kubva kumaraini vanoita kudadini. Bozi une zita rako iro unozikanwa naro kumaraini. Unoziva nyingo kuno South Africa vasiriwa wakuchaka kuziva kakudhesi takaruza unoziva pano ndabata. Ene munhu iyagona kumudadira kuti akuziva uchinoita mari ichoka nechidhoma. Tese tinenyaya dzedu tinobata kabva. Usaona uchipigana nekuziva nemalevels akawa. Makabviwa kwacho dai asiri Jehovha. Usinomira zvakanaka. So blind Bartimaeus ari kubvisa jacket. The push factor yekubvisa jacket kuunderstand ari kumudana. Kuziva kuti ari kundidana. Kana atondirangarira andidana kupema pasina. Kuti ari kuacta solution iri ahead of you. Anoziva kuti handisisiri muperi. Kana iye andidana upofu hwatopera akabvisa jacket. Ndokubva aenda kuna Jesu. Jesu ndokuvabvunza chii chanoda ndikuitire. You know, sometimes ndaiverenga this way, was it necessary kubvunza bofu ndoda ndikuitire? Vanhu uchaona kuti murume anga ane problem yeupofu yaaiedza kumanager nebegging. He was not born a beggar. He was born a blind man. Akasarudza begging to sustain his challenge. So he was not a beggar. Begging yanga iri result yekuti ibofu. Saka uchaona nedzimwe nguva anopedzera asisazive dambudziko rake chairo. Nokuti dambudziko rake raane surname. Blind beggar. Yet he was born blind and he chose begging. Was that even now wakati taisarudza aisiro nhamo yako chaichayo. Waitofudza ndo solution panhamo yawina idzodzata senge mbiri. He was not born a beggar, he was born blind. Ndokubva asarudza begging as a means to survive. So he was not born a beggar. Iye akaoriginata pachoice yekuda kusustaina urema hwake. Tine vanhu varikuda kunamatirwa masymptoms of a problem, not the real problem. Medical ukaenda kuna chiremba uchirwara anotanga kubvunza dzimwe nyaya nekutora matembiricha nemabp. Iwe wamuudza kuti ndinonzwa wopera simba. Botoro ropa. Anoziva kuti sometimes kupera simba mune nyaya dzakaitika dzakawanda mauri.
dzaurikutadza kuziva, dzatakutsvaga, because kune ma-symptoms of a disease. Tikarapa zviratidzo zvechirwere unotofa kuti pa-right medication nekuti havina kurapa the original disease. Chinoita kuti uvengwe kubasa usimbe iwoya kuprayer. Ichiita kuti vanifarire. Area yako yaunofanira kugadzirisa ndeye usimbe, kwete kuvengwa. Kuvengwa iri result yekuti haungafarirwe nezvaunoita. Murume achimumba handionese munhu. Uchina ka. Also there are times kuti problem yako isendemwe. Daida kuti ishe magadzirembe yangu ndikonogamuchirwa mumba. Akugamuchirwe type iyo, yosvika type yaimprove yagadzirisa chirashe. No, sometimes we are a generation to move when we need to pray over every issue. Remember my issues of life, I don't go over my issues, their wisdom. Church, I see that demand prayer, I know that teaching. Jesus, I don't he went out teaching, preaching, and healing. Kuna tupese pa solutions are kuna solution. You know when you are teaching. It's not about healing. Kudziswa. Apa unodai. What you can say is standing on prayer. Such challenge yacho katina yo kazhinji ndekuti yavanibata musoro. Izvi right kubata musoro bantu kabatwa mukati chokona kubatsira futi. Get understanding. Rimwe dambudziko rawina rari prayer. Unoda kudzidziswa. Iwe unonopa kuchengetamira nguva yekubatwa musoro. Ndaitara nemwe nguva ndikati ukaenda kumasowe vakamaster imwe art so. Vakazona kuti sure hasi kukuroora uri kuti mweya wechina. Vanosecha kuti mweya wechina here kana kuti uchina. Saka ukaonekwa kunzi uchina havazokudza kuti uchina unozoita rafu kuti havaoni. Unopiwa matatu, unogeza kiseni masikati mane, unochena chete. You understanding why? Because you want prayer, not wisdom. My issues are now my challenges is wisdom. From Namat. Chakaita kuti Mwari vakupe brain. Isolution nenzwe nyaya. Abati vanogoda thinking kwete praying. Atipinde tinamata zvakanaka kunamata kunyengetera kwakanaka. But atidiri kugara pasi tomboditsana tomboonesana. Zvinofamba sei zveupenyu. Muziva nomumusha kwedu vanobata. Vanoshereketa. Ndofuna ndakaroiwa. Ukaroiwa unodarika stage yauri. Your real challenge iri pawisdom thinking. Chakaita kuti Mwari vape munhu brain, vachida kuti vanamatwe mumweya. Inyaya yekuti kune nyaya dzisingade ma-spiritual issues. Aunosvika kwako brain day kana uchinamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Kune ma-issues ethinking. Ane Bible rangu. Shiri dzedenga hadzirimi asi dzinoti. Pana akatoikota akati shiri unoita zvishamiso. Panzi shiri wani. Unosoma vhesi yeshiri iyoyo ndopa uri pashiri ipapo. Chinoita kuti dzisarime hadzina munda. Dzisarime hadzina badza hadzina mbeu. Iye Mwari anenge apo vhesi kuti anoropafadza kubata kwemaoko. Iwe uri pashiri ipapo. Iyi problem yako yaye thinking. Saka chiti vanotaura vanoti shiri inozongofa. Unofa zvefune chako. Blind Bartimaeus paadanwa, be of good cheer. He is calling you. He took off his jacket. Personal decision is not about preaching, but understanding your life. Ndende bine mabhachi ekupema kana ndashedzwa naJesu anova solution. Pamwe pacho tichambonamata kuti Mwari vagadzirise. Bhaibheri rakunoti your mind must be renewed by the word. Kwete removed, renewed. Romans 12:2. Your mind must be renewed by the word. Kune ma-issues anodemanda thinking. Akupindirwa prayer nevanhu. Indakuna Jesu akakunda Satani nekutsanya. Rangu rikutoti apedza kutsanya Satani ndopa akauya. Not fasting haidzinge Satani. Anokutamira kana wapedza. Wozwana Jesu ndozvaakaita achingopedza Satani pacho.
akakunda saka knowledge zvakanyorwa zvichinzi. And the devil ndokubva amusiya. Devil chaanotya chii? Knowledge. Kuchema kuti vauya usiku asi mufaro mangwanani. Chinonzi usiku time of ignorance. Anonzi mangwanani light, time of revelation or information. Jacket rabatmi harina kuparidzwa. Angonzi fara, anokudana huya. Hapana kuti chipisa bhachi kana kushedza so ende musina mabhachi wai. There must come a time yokuti unomachiwa. Unofana kuziva kuti izvi kwaMwari hazviiti. Ndakara navamwe video. Zvanzi mufundisi ndiradziwa vhesi inoratidza fodya. Ngati fodya haitomboda vhesi. Yakatonyorwa iyo pachayo. Harmful to health. Yotoda vhesi kuti problem yako ya thinking manje. Hapana zvomwe yakatonyorwa kuti haufumengi chirungu zvinokona nokukuvadza. Iyo panhu chinoda kutokuvadza iwe kuti chitange manje pavhesi yake. Chino ndikuda pachino kunokukuvadza. Harmful to health. Woti ndaona kuti papi painoramba Bible macho. Hapana Bible panoda fodya yacho. Verenga. Saka Mwari akapa munhu mind to think. Kuna mata kuita kuti munhu ave useless in thinking. We are not heavily minded to be utterly useless. Pane knowledge atofana kuti alright, I'll go to the scripture. Unoziva here kuti Genesis 2 verse 5 Mwari havana kutendera mvura kunaya panyika nokuti kwava kusina munhu unorima ivhu. There was no man to till the land. Mwari havana kutendera mvura kunaya. Munhu ndokubva asikwa nevhu. Mwari pakumufemera mweya wawo. Munhu ndokubva aiswa mugadheni kunoshanda. Kureva kuti changa chakakonzera kuti denga risunge pasakude mvura. There was no physical man, not spiritual man. Because Genesis 1:26 and 27, he created them and he blessed them. The man was blessed, but I am drought because he was still in the spiritual realm. A created man is a spirit being. A formed man is a physical man. So akakonzera kuti mvura isanaye Genesis 2 verse 5. The physical man angasiri panzvimbo. Kurati kune zvinhu zvatotadza kuziva physically zvinosunga denga and it's blessing spiritually. Okay, awana. Akavimisika muzvishoma Mwari vanomutrasta nezvizhinji. Inyaya yemanagement ability. Life yako isimple kuti pazvishoma uite. Usanamatire zvakawanda zvinoattractwa necharacter yako muzvishoma. Unonoka kuchechi kutsvaira 3 rooms kukaita full house. Uri simple disaster. Uri simple disaster. Mwari akakuropafadza andanga kutokutadzira. Shoma iyo yekutambira ukwazi munhu autaure nemunhu nekutarisira zvizhinji. Uri simple disaster. Nyangwe Jesu achigona vinana zvakadii, but ane ability to manage things. Chingwa chakasara pakuwanda chingwa nevanhu vakati John chapter 6. Zvati chitora mabhasikiti 12 muzadzi chingwa chasara. Haana kuti don't worry nechasara ichi. Mangwana nopofema chimwe rasai. A miracle working God is careful to manage blessings. Amen. Akadi kuti andabasa nekuti chingwa chimwe chasara rasai. Mangwana noita mweminana. Mwari weminana anodzawa kutungamidza zvasara. Tarisa marasiro unoita sadza iwewe usilaite minana iwewe. Tarisa zvakaita bhindira. Auite minana unotoita kutenga and you are not careful. Anoita minana anotochengetedza. Iwe unoita chekutenga. Very rough. Uri simple disaster. Indakarerwa nambuya vaiti kana sadza rasara kanyai maheu. Chamani zvinoita mbuya ava. Takakuwa zvinhu zviripo. Munhu anoziva value yesipo haagari pachino. Even sipo iri mukumba unotsvaga pakanaka pekugara. Immaturity. Hauti tine masaga esefu chero pandagara. That's not it. So blind Bartimaeus akabvisa jacket by understanding nekwaari kuenda. Haana kutichwa, haana kunzwa kuti bvisa bhachi, ane mabhachi waya. Pamwe pacho usakana Mwari wakuziva. Zvimwe zvacho haudi kuudzwa. Unozvinzwa.
Hedu inovuma here. Hedu inoramba here. Zvinoitera. Iye ari mauri akataura newe. Haudeni outside voice. Iye anorarama mauri. The greater one inside. He speaks. Saka kusabashi ndokubva enda kuna Jesu. Chicha unoda kuti ndikuitire. Kuda kuti nevanhu vasati vakuziva zvavari kutsvaka. Anonoziva iwe kuti hakuna munhu anoda mari. Munhu wese anoda kuzoshandisa mari kuti awane zvaari kuda. Wamira kuzogorora. Hakuna munhu anoda mari. Munhu wese anoti ndinoda mari. Ada kutenga zvaari kuda nayo. Ane zvaanoda kwete mari. Mari iminze kumwanisa zvaari kuda. Unoda imba, unoda motikari, saka uri mari unoda mota. But system yepanyika iri kuti achinyeperwa unoda mari. Kuti kana waiwana uzotenga mota. Bozo katopiwa mari kana ikawanda sei kwakirwa mumba. Unovhura window unoshedza. Chagira mabhanzi basera. Pomunayo wani mari. Unoshati aiwa ite. Ndoda kuishandisa. I see you and do that. It means to get what I want. My systems yepanyika, you must buy things. Very system yende inobva yakushoka. Yoti come and buy without money. Bozo mari afana kuoperate se company, afana kuoperate samari. Company inogona kukupa salary, mari inogona kukupa nyasha. Orozoona nyasha dzinodarika mari yaunotapira. Yes. Ndakamboenda Westgate ndida kutenga matable market chairs. So takatadza kuona mafigures pa Facebook izvi. Anoita 1000, anonga anoita 600. Tatakura 6 tasvika zvonza anoita 1000 pashotsa 4. Tataura tichadzoka ndakubuda. The owner of the shop ndobva andiona zvikati, mufundisi. Aita marumo zvakanaka matitsikawo. Uri kutsvagei pananga anatida macheni saka nawe ne 600 basa zvikati. Aiwa. Piwa ine 6 iyoyo. Kurati ka 4 akandini. Nditoi ka 4 guys. Pamwe pacho mwari wakupe 1000 vanokupa 6. Ngenyasha dzinokuperekedza. Unomune mawitness vanhu vakatenga zvinhu zvinodhura nemashoma. Hazvina kuti ndo mari yechinhu yaukashandisa. Nyasha dzakaiswa pauri dzakasubtracta value yechinhu. Sanditi mulife usaite makwikwi nevanhu kana vatenga zvinhu. Hauzivi takachitenga mari. Hauzatenda kubva takamboita makwikwi nemuridzi webva watenga nhumbi. Yomana zvati life haisi fair. Unozodzwa nevanhu wadhabonzi. Ndiye muridzi wangu. Unoita makwikwi mulife nevanhu vasiri kutenga zvinhu. Munhu oreti ari kuenda kuMessina, iwe uri kuenda kuZimbabwe. Musakana munoti makwikwi ekudrive. Kana ukamusiya ndiye atanga kusvika. Ngoza unobvunza ndakuenda kupi. Kune vanhu vanobvunza kuti wakasiya, hakuna kwawakasiya. Wakachimwa zvaida kuachimwa mulife. Une peer pressure iri unnecessary. Life haisi competition. We are not made to compete with each other. Hauzive mwari zvaanoita nevanhu vake. Kune vanhu vasvika pakubira vanhu kuti vada kuenzana nananhingi. Ananhingi vacho kuti vasvike ipapo vakaita zvekutopiwa. Chicha unoda kuti ndikuitire. So kusatoziva chauri kuda kuna Mwari. Utoriwo uri kuenda kuti riri pachino. Why? Because waitangwa nemaproblems tu iwe une one. Blind Bartimaeus who was begging. Saka Jesu paamushedza ataura kuti ndoda kuti ndione. Sei wamuda kuti ndione waipema? Ndabvisa jacket nekupema, bozi kupema. Yange iri nyaya yekuti ndandisi kuona. Kana ndakuona ndisizodzokera futi kunopema. Namadri ndine problem yakati. Yaunoti problem yako haisiri problem yako. Problem yako ubekusaziva problem yacho. Sei uchirengwa kubasa. Auzizive. Nokuti kwedu kune mhepo, ndora ndirengwa kubasa kune mhepo. Iwe uchisvika kubasa kwacho nguvai. Unozati even basa remunamato unofanira kutobata time. Tikakunamatira ukaona basa, uende kuma-12 ndereminamato iro. Rinopera reminamato. Namatira indirorwe. Kune nyaya dzinoda kuitwa kana marorwa. Ndinamene minamato imbere mani love. Paunofanira kuzvininipisa, zvininipise.
not declare. You know what you declare. Because my principles, life are stubborn. Mambo na mbotora nini? Ndio shoke kaza. Utenda boko. Blind Bartimaeus problem yake akusukupema. Kupema kwa yeye ndio bofu. Saka Yesu kwa kutolewa ndio kitire yaza problem yangu akusukubega. Problem bofu. Saka tena na singe zima tambutsikwa. Problem yangu for this. Adinaka na ama inomira nini? Zvinoita kuti family ne type yavo. Usati ukatarisa kuverenga kwako imbozvitarisa kuti zvanoita ndingamuchirikiwe. Amen. Fane kuvhora. Kuti madzama sapota akawanda. Sawando famba ito vanongoti sapota vari kusapota. Unosapota ngere maroyi wavo kuita. Andizvara zvemani yokuti. Wari zvamuti. Unomusiya uchienda kune mambo. Haisi kuyengoti mali dzavo dzati kutsvakawo. Ndakumbira tisunge tinamati. My prayer and your prayer. Ndekuti Mwari vandiwanire nyasha musituation yakatadzwa nehama. Blind Bartimaeus was not begging for eyes, he was begging for money. Akatoziva kuti chivanhu chavangavigadzirise imari mundiro kuita utano hwangu. Unenyaedza kuti even no matter how people try, unenyaedza kuti Mwari chete ndiye anofanira kudziita. Unayo situation yekuti kana vanhu vakamira newe iyi inotodari Mwari. Blind Bartimaeus vanhu mari mundiro vanokanda. But upofu hwako hapana kukanda maziso. Unenyaedza waedza kusorova uchimira nevanhu. Ndoda uchimba kuna Mwari wako agadzirise inokuda Mwari chete. People they can try walisa mari mundiro, but unobva ipapo uine mari usiri kuona. Kuti havasi kugadzisa problem yako. Vari kuedza kumira newe situation yavanogona, but yavasingagone vanokusiya vakadaro. Dai Mwari atiwanira nyasha. You know your issue. Mwari ngataurire gamire newe. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace and your favor. Kune zvandinobatsirwa nehama, kune zvandinoitirwa nevanhu, asi dambudziko rangu Mwari kune rinoda imi bedzi. Kana iri imba yangu Jehovha inoda imi Mwari. Kana uri utano hwangu ana chiremba vangaedze